in the mighty name of Jesus. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. I want to read a short text. Mark chapter 2. Mark chapter 2. Verse 1. And when he returned to Capernaum after some days, it was reported that he was at home. Many were gathered there, so that there was no room, not even at the door. And he was preaching the word to them. And they came, bringing to him a paralytic carried by 4 men. And when they could not get near him because of the crowd, they removed the roof above him. And when they had made an opening, they let down the bed on which the paralytic lay. And when Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Your sins are forgiven." Your sins are forgiven. Now some of the scribes who were sitting there, questioning in their hearts, "Why does this man speak like that? He is blaspheming. Who can forgive sins but God alone?" And immediately Jesus perceived in his spirit that those were questioning within themselves, and said to them, "Why do you question these things in your hearts? Which is easier, to say to the paralytic, 'Your sins are forgiven,' or to say, 'Rise up, take thy bed and walk'?" Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Text yanoda tibate, the line yanoda tibate, tite pray about it. Pariri kuti they made an opening above the roof and let down the man on the bed. They made an opening by the roof and let down the bed on which the paralytic lay. Bible writes there was no room at the, there was no space up to the door, door. So vanhu pavakauya vakatakura hama yavo vakashaiwa mukana wekupinda, asi vakazopinda. I love such statement. Pese pana Jesu ukaona paita issue iri kuti no, there is a special way and a better way to make it. No is one of the answers dzinogona kuwanikwa mukunamata. But no, kana muri mukunamata Mwari uye nhau yako ina Jesu, ndino asingareve kuti azviite, but ndino anoda kukuratidza the other way to make it. That's why David and Goliath, panotaurwa nyaya Goliath, panotaurwa nyaya yekupfeka kwaanga akaita kuti anga ane helmet of bronze. But the head of Goliath was covered. Goliath anga ana mabhera akamutakurira the shield yake. Aitova nechekuvharisa the shield. Aitova nehelmet yebronze. But David paakareleasa dombo rake, nyasha dzakatendera kuti agone kundorova the part isiri covered, pamusoro uri covered. Kureva kuti kuvharwa kumwe kweso ipicture yekuti don't waste time uchiedza kukanda dombo rako in every area yandavhara. Pandasiya ndo panondiuraya, ndo raiva vhangeri raGoliath. Pane pakasiyiwa panokwana dombo raDavid. So vanhu pavakauya nehama yavo vachida kuipinza mumba muna Jesu, zvanzi pakazara kusvika padoo. No, kana kuti kuzara kusvika padoo, the door harina kuvharwa, but padoo pane blockage yekuti hapapindiki. So mind yavainayo ndeyekungoziva kuti door harina kuvharwa asi hapasi kupindika. Zvoreva kuti kune door rakavhurwa riri kuprofitwa nedoor iri risina kuvharwa but pasiri kupindika. Bible ndokubva rati vakaenda nepamusoro pemba, they made an opening, vakaita let down the man aiva pabed, the paralytic man, straight kuna Jesu, straight inside. Chimwe chinoda tibate ndechekuti kudoor hakusi kupindika, but pavakabreka roof vakadzikisa munhu, there was a space. Ndoda kukuratidza chinhu chakacreate space, nokuti kana murume amakazara kusvika kudoor, even dai vakaenda neparoof akada kudzikisa hama yavo, nokuti mumba umu makazara, havaigona kupinza hama yavo mukati.
but sei vakamaneja kudzikisa hama yavo muna Jesu ivo vambotadza kupinda nekudhoo. One thing chandida kuti ubate chada kuti tinamate nezvacho, time yavaibreaka roof zviri pachena kuti pane zviri kuitika pamusoro pemba zvinodonha ipapo pabreaking iri kuitika pamusoro apo zvinowira mumba imomo. Zvoreva kuti marara pavaipaza vachibreaka kune mafragments eroof, kune marara, kune zvaidonha zvichidonhera mumba mukati. Kurati vanhu ava vakatotanga kumeka influence ine rimwe izvi tingati vakatanga kudisturba zviri kuitika mukati. Marara paari kudonha mukati umu, munhu haarambi akamira pamusoro perufu pachipazwa marara achidonhera pamusoro pake, anosuduruka. Chakacreata room for them marara, mafragments. So there are times yekuti basa raunobata nezvinhu zvaunoita zvinenge hazvina kana meaning, ukazvitarisa zvinenge hazvina kana mari zhinji yaungoshuwire kubata, but nekuda kwekuti unoda Mwari, nekuda kwekuti varume ava vari kuda kuona Jesu ichibatsira hama yavo, marara akava nemeaning yekusudurutsa vanhu vamboramba kunzi tipindewo kudhoo. Mashoko ekuti pamusoro ichipindewo tine hama iri kurwara haana kugamuchirwa kudhoo, but pavakanopaza rufu pamusoro marara ndio akaparidza vhangeri ratadzwa nemuromo yavo. Pavaipaza marara achiwira mumba zviri pachena kuti vanhu vaisuduruka. Vanhu vakaona marara ari kudonha vaisuduruka vachicreata room. Kurati vakacreata space, vakacreata space, kwete nemashoko asi nekubata. Mwari ngaaropafadze zvaunobata. Zvaunobata ngazvicreate space, ngazvicreate room, ngazvisudurutse vanokuvenga vasikade kuti usimuke. Maoko ako ngaaropafadze. Vanhu ava havana chavari kutaura nawo, they are now acting. That's why Bible writes when Jesus saw their faith, kutenda kusina mabasa kwakafa. So pavari kubreak a roof, act of faith. So action ye faith inodila neresistance. Makatabosha tabarandi ndinzwa hapa. Action of faith inodila neresistance. Lamborambirwa kupinda kudhoo, but pava break a roof pamusoro marara aparidza vhangeri ratadza kuparidzwa nemashoko. Mashoko padhoo vati pamusoro itipindewo, ndokubva varambirwa. Pavatanga kubreaka roof marara ndoangoudza vanhu kuti mukaramba makamira pamuri munosviba munoita marara. So marara ndo akatanga kusudurutsa vanhu kuti pave nespace. So they began to break the roof. They made an opening. Ndokubva vadzikisa hama yavo pana Jesu. Marara akacreata space yatadzwa kucreatwa nekuti pamusoro marara akacreata space yavarambirwa kudhoo kuchinzi kwakazara. So ndinofara kuti vanhu vari kudhoo nyange vakaramba variko vachashama kuti munhu watarambira ava mukati. I want to give you this understanding. Kana Bible rati mumba manga makazara kusvika padhoo, vanhu ava vakatadza kupinda, but pavakabreaka roof vakadzikisa hama yavo, vakawana space, hama ikadzikiswa ikaenda pana Jesu. Zvakureva kuti kune vanhu vabuda mumba umu because mamakazara kusvika kudhoo. Saka kuti mukati muwanikwe space, pane vanofanirwa kubuda. Amena kana uri kundinzwa ipapa vamboramba kuti usapinde, but marara anovakonzera kumbobuda panze, because hamucreateke space kana makazara, munocreateka space kana mumwe munhu abuda. Kureva kuti kune vanhu vakatobuda kuti shasha igone kupinda iiswe pana Jesu. Vanhu vapi vambobuda kuti mucreateke space
zviri pachena kuti vanhu vangoitana pressure kuti sebereko kusvika munhu anga ari padhombo kuti chii chiri kuitika komana muri kuti pusha ndokubva abuda panzi. Wese ane resistance iye ngabve. Wese arida kuresista opportunity yako, ndiri kutaura simba redenga nenyasha dzaMwari kuti ngaasuduruke panzvimbo. Favor yaMwari Marara pachawo ngaakubvisire enemy yako. Marara chii? Zvinhu zvaunoita, zvinhu zvaunobata zvinenge marara, zvinenge zvisina basa kune vamwe vanhu, but nokuti uri kuzviita nekuti unoda Mwari, une mweya waMwari, ngave nemeaning. Marara iwayo ngaaregere kungova marara, but ngave anocreate a way for your life. Zvichida unoti ukatarisa basa raunobata harisi basa ringayemurwe nevazhinji kuti uri kuita chinhu chiri so outstanding, chinhu chakanakisa. But one thing I want to tell you this morning, kana Marara akacreate space, akapa opportunity nefavor kune mumwe munhu kuti abatsirike, zvaunobata Marara kune vamwe vanhu, asi nokuti unoda Mwari, nokuti une chekuita naJesu, Jesu ngavaise volume zhinji, ngaakudzingire vanhu vasingade kubudirira kwako. Marara ngaaite zvinhu zvakakura nokuti unoda Mwari. Marara ngaasuduruse vanhu vamboramba nespace. Why? Because pavari kubreka roof, Marara ari kusvira mukati, vanhu vanotosuduruka, havadi kutaurwa nawo. Marara pachawo ane vhangeri rekuti munoramba makasviba kana makamira parapa, and it's a bit dangerous nekuti vanhu vanogona kutoshora vakada kutarisa mudenga imomo, saka vakangomeka away vasina kutarisa. Marara achiita basa rekucreate space in the room. Whatever you touch and handle, no matter zvidiki zvakaita sei, ndiri kutaura nyasha zhinji pabasa rako, ndiri kutaura nyasha zhinji pabasa rako, ndiri kutaura nyasha zhinji pabasa rako. Mwari ngaakuwanire nyasha mudikani. Toda kuti tione picture at the four lepers, 2 Kings chapter 7. Zvanzi pavakatanga kufamba vachienda towards the camp of the Syrian army, Syrian soldiers vakanzwa sekunge kuri kuuya honda huru. Why? Because God increased a sound. Vachifamba zvishoma, vari vanhu vanorwara, Mwari akakonzera ruzha, a great noise. Vanhu vakafungidzira kuti kuri kuuya army yeEgypt. These are lepers, varwere, hungry people, vane nzara, but Mwari waisa volume mupesi nemumafambiro avo. No matter your situation, no matter kuti vanhu havakuverenga vanokutora semarara, Marara iwayo ngaakonzerese nezita raJesu. Marara iwayo ngaakonzerese nezita raJesu. Zvaunobata zvakashoreka ngazviwane nyasha zhinji dzaMwari. Mwari ngavakupe kubudirira, ngavacreate space. My enemies ako ngaape panzvimbo, nyasha dzaMwari ngadzikutungamirire. Baba, ndinonamata mangwanani ano mupenyu vana venyu, zvavanobata Mwari wangu, nyasha dzenyu Mwari wangu. Iwo nyangwe musociety vakatitwa wakaonekwa semarara, ngavakonzerese nekuti vatakura grace nenyasha dzinobva kwamuri. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Hama dzangu muswere murugare. Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei, Mwari wenyasha vakurwirei. Favor yaMwari mumabasa, favor yaMwari mukurarama, favor yaMwari ikurondei ikutungamirire nguva dzose. Zvaunobata Mwari ngavaise